media ndinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei vazukuru. Pane nyaya isinganyanyofadze yabudawo nekugrupu riri kufacebook rakanzi mvenge mvenge, handiti mvenge mvenge ezomgido group, handiti so zvinhu zvachona zvakaoma vazukuru. So chekutanga daumboti a big shout out kune muzukuru wangu anonzi iye princess, yes, princess mamte kana ndisingakanganisi, handiti sauona muzukuru wanu, handiti also Maslin Chachona, a big shout out to you. Nomuzukuru wangu anonzi Chester Masiya, big shout out to you. Thanks very much vazukuru wangu nesupport yamunopa nekukomenta, ndimunoita kuti basa riende mberi. Chitoti maswera sei mese kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. So tera kana usati wasubscribe pa Saint TV, chisubscribe, turn on your notification bell kuti pega patinouploada my videos you will be notified. Also, let's go and like our Facebook page rakanzi Saint TV. Right, nyaya iripo vazukuru, mudzimai ari panapa ari kunzwawo mwana wake anga achirwa according to post yandaona ku ezomgido, handiti hanzi mudzimai uyu mwana wake anga achirwa neumwe mwana, handiti so vachirwa kudaro zviri kuratidza kuti zvoni abva mwoyo wekubereka wobva wamubata kubva apindira nyaya, but zviri kuzonzi pazopinda mapanga vazukuru. Mudzimai azotora banga akabaya mwana padumbu nemusoro, mwana umwe anga achirwa nemwana wake, handiti hatina umpowo kana chokwadi chizere panyaya yachona. Munongozva nyaya dzemastreet esocial media, uyo anenge achitaura nepake, uyo achitaura nepake. So tiri kutodzifambira nyaya dzachona tichitsvaga vanhu vanga varipo kuti tinge tiri tinonzwa kuti chii chaitika. So kana wanga uripo uri kuziva futi kuti zvaitika kupi, chatirongozva ndechekuti zvaitikira kuZimbabwe, but kuti zvaitikira kupi hatina chokwadi chizere nazvo, handiti so ngataura nemumacomments kana uri kuziva kuti zvafamba sei. Togonotozoita imwe video tichitaura zvizere kana mukatipa information yachona kuitira kuti tisasarira panyaya dzakadai, handiti so ngatitaurei futi kuti munofungei namai vari kana chiri chokwadi kuti vapindira pakurwa kwevana kunopindirwa here vazukuru. Nyaya dzachona unotongoona kuti vazukuru vanguka kana zvafamba sokudaroka zvakatooma, handiti vazukuru vangu kumwe kuita kwavo kunodisappointa, nyaya dzevana hadzipindirwa, handiti ngataura nomacomments ndisanyanyotaura zvakawanda. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, pari zvino ndichibva ndati much love.